Vadikani, ndinoziva kuti vanhu vanofanana nhai. Izvozvi vamwe vari kuti haa haasiriye uyu nokuti akagara pasi munojaira kumuona achisvetuka svetuka. Vamwe vari kuti ndiye, asi ndoziva kuti izwi rake amurishayi. Akarega kuimba ndingasaita mhezi here? Regai ndimbomukumbira aimbe. Ndoda kuti ungoimba chimbo chesarudzo. Ndoziva kuti nziyo dzako dzese dzakakukoshera, asi imboimba tinyatsonzwa izwi rako tinzwe. Chinonyanyondirwadza pfungwa nemumoyo Baba namai zvavakafa ndichiri karusvava Nhasi ndave mbinga gumbo muupfu rimwe mushuga Zvino ndoita sei kuti ndifadze vari pasi Nyaradzo yababa ngaiitwe katatu Nyaradzo yaamai ngaiitirwe mundege. Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi pachikamu chino chechikuva chemhemberero chatinorakidza pasi rose kuti kuZimbabwe mufunge variko, kuZimbabwe vari kuzvigona. Saka rambai muchitandadzana nesu mugoona kuti zvinofamba sei pachikuva chemhemberero. Asi hatigoneka kutanga tangopinda muchirongwa chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi rose. Tigotenda vanotipa musha uno veWamambo Space Creatives vakatipa musha uno watigere. Nhasi pane chikomana chechidiki chiri pano. Rambai muchitandadzana nesu munzwe kuti ndiani. Ndinoziva kuti ane shamwari dzake dzakawanda dziri kunze ikoko, dziri muno mukati menyika yedu nevamwe vari kunze kwenyika. Ngatinzwei nhoroondo yeupenyu hwake. E, wakadiiko hako? Ndiri right mama, makadii? Aiwa, ndinofara kuti wakadiiwe iwewe. Aiwa, Jehovha anotichengeta. Aiwa, haa tinotenda kana wataura Musiki. Musiki ndiye anotichengeta tese. Ehe, ndinoda kuti umbotipa kanhoroondo kako kaunogutsikana nako iwewe kuti tingoziva notoziva kuti hauna kungotanga wapa stage, hauna kungotanga wakutamba zvakare mazita pada tinokuziva nemazita akasiyana siyana. Unonzani? Ya, zita rangu ndinonzi Mark Ngwazi. Ndinobva kuNjanja. Tikabva kuHwedza tova tati kwaSadza. Tatova kuNjanja kwaMai Sisilia, vanhu vanoti kwaMai Sisilia. Ya, ndingangoti zvemusic takazvitanga tiri kuchikoro. Ndiri form 2. Pachikoro ndaingoona vamwe vachiimba vachiita sei, sezvo ndiri munhu akakura achingoita zvekuimba kuchechi. Ndazoona vamwe vachiita zvemagitare ndibva ndatsvagawo rangu chimbobawo zviredzo zvana baba tichigadzira gadzira. Yeah, saka ndopandava ndazouya muHarare. Ndauya muHarare muya muya. Ikoko kuchikoro ndikakudzosa kumashure ukokoko. Ipapo pawakanga uchiita zvekumbotora zviredzo zvana baba uchiimba imba, wakawana here vakakusimudzira kana kuti vakakuti a uyu muimbi uyu, kana kuti ndiwe kumhuri yako wakatanga? Kune vamwe vaimbi here kumhuri yekwenyu? Ndakazozvinzwa manje manje kuti vana baba vaimbozviitawo, but zvainzi nguva iyo zvairovesa. Saka pavasikatotombosikawo ndozvavari kuita. Saka ndakatozozvinzwa kutotaura kuti ndozvataiita. Saka zviredzo maigadzirisei pachiredzo? Toti twaini kana kuti tambo dzedze dzinoiswa pachingiri chekunoraurisa hove. Atotanga kuita se ndizvozvo chaizvo. Aiwa, kana vana baba vakanga vachizviita, tine tsumo yekuti mhembwe rudzika inozvarwa ine kazhumu. Kunyange mukambokahwandisa kazhumu ikako mazuva maviri matatu, munoona kamira zvakare. Kana tikaenda kunyika yanhasi, kazhumu ndobhibhoka. Vamwe havangazive kuti kazhumu ndekapi ikako. Saka taura zvako, wazouya kuHarare. Wazouya kuHarare, munongozivawo upenyu hwekumusha hwekuti unenge uchingoti ndikabva kuchikoro nezvandoda kuzoita zvakadai zvakadai zvakadai. Saka takambosendeka izvozvo. Ndamboenda hangu kubasa ndichitsvagawo mabasa, ndakashanda kwakasiyana siyana. Ingori neshungu dzekuti no tichazozviita. Saka ndakazongosangana nevamwe vachiita because ini ndaienda kubasa kwacho negitari racho iroro, ndakabva naro kumusha. Bva kubasa. Eh. Palunch paipa ndomboridza. So, saka wanga uine shungu chaizvo. Eh, vanhu vaingonditi ah, iwe wadi kumbodai, wadi kumbodai, wadi kumboenda pane imwe inonzi Chibuku Road Fame so. Ehe. Ndokwana vana ndanobvunza kuti zvinoitwa sei zvikanzi ah, panodiwa munhu masongs ake asati amborekodha. Ehe. Ndaita masongs angu ikoko bva zvanobuda zvakanaka. Makorokoto? Eh, bva ndanowina. Ah, Ndanowina kudai eh, saka zvakazoitika mai ndezvekuti ndakatoona kuti ah, kuti ndicharamba ndichienda kubasa hazvichaita. Wauda kutoita basa irori. Eh, pandazoenda kumba ndikangonoudza mai mwana kuti ah, basa rakapera ndadzingwa. Pataenda pataenda kuchibuku paya paya, Chibuku Road Fame paya paya, ah, ndakasvika ndikadzingwa basa. Nekuti ndaityira kuti pamwe upenyu unogona kuzooma futi unonzi makazosiirei basa. Eh, ndopana vataita album redu rekutanga rimwe rinonzi Zvandigumbura. Eh, Seiri kutanga rakaita nekugumbuka icho chiri chinhu chitsva chawapinda machiri. Ya, eh, tikatarisa masongs arimo mukati imomo ndo andaingotaura kuti zvandigumbura. Ndizvozvo chaizvo, kana chivi chatsurwa hanzi charapwa. Ndizvozvo, nokuti pachinenge chatsurwa chivi vamwe vanofunga kuti tochiita sei, togadzirisa sei, toita sei. Uri kuita basa rakanaka, uri kuimba zvakanaka. Chimwe chandoda kukukorokodza chaizvo ndechekuti utsanana. Haa, masmarts muri kurova. Ye, handizvo zvinoita mazuva ano nzanze kurova masmarts. Ndiri kuona ndakatarisa mavhidhios ako akawanda ari kurakidza utsanana. Kana nhasi uri mukomana akatsvinda, nokuti kareko vanhu vaingoti vakaona munhu asina kunyatsoshambidzika kunzi anoimba uyu. Haa, ndeve magitara. Asi muri kuramba muchienda muchisandura mumhanzi, muri kuramba muchisandura matarisikiro, nokuti rese ibasa ka rabasa zvino. Ndine dzimwe dzenziyo dzako dzandakateedzera dzandinoda kuti timbopinda madziri, nekuti munhu haangonyora chete, anonyora aine pachikonzero. Wakanyora kuti wawa, asi hunonaka here kana kuti unohuda chaizvo, kana kuti pane zvaunoona zvinobuda muwawa? Ya, chinhu chekutanga, inini handinodoro. So nekuda kwekuti tinoridza mumabhawa, mafans vanenge vachiti imbotiitira kedu kehwawa kekuti timbofara. Saka ini ndakatanga ndambopinda ndichimboda kunyatsoona kuti sezvo ndisinganwe hwawa, hwawa hwakaita sei. Chinhu chekutanga chandakadzidza ndechekuti hwawa hwacho pakubika kwavanoita, pakunyora kwavanoita pabhodhoro apa, pamaingredients apa vakasirira chirungu. Nyaya yekuti kana munhu achinge anwa muhwawa mune English imwe irimo yekuti kana munhu achinge anwa chero asingazivi anotanga kutaura. Anotanga chirungu. Saka ndaingotaura hangu zvekuti vanomwa doro vanoti kunamata ndinoda, asi chinonditadzisai doro. Ndakambotendeuka hangu machechi akawanda ka. Vamwe vakati nguruve hatidyi, tikatedzera zvese zvaitaurwa, but doro rakaramba kusika. Doro. Handizivi nokuti isusu tinoremekedza zvese zvitendero, tinoremekedza makereke akasiyana siyana. Zvinoenda nekuti kereke yaunoda kuti uende inobvuma zvipi, kana kuti chitendero ndechipi, nekuti hatigoni kuti hwawa hwakaipa kana kuti hwawa hwakanaka. Isi tinoti hero jira, kufuka kana kuwarira, zvese zvinhu zvine chikonzero. Asi imomo munzvimbo dzenyu dzamunoita umu dzemabhawa, ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti dzimwe nguva munorwiwa, dzimwe nguva vanhu vanotukana. Imi munofadzwa sei kushanda munzvimbo dzakadaro, kana kuti munobudirira sei kushanda nzvimbo dzakadaro? Ya, chinhu chekutanga ndechekuti patinoenda kubasa paya paya kunenge kuine mapurisa. Show yega yega inorongwa inenge yakarongwa kuti pese pangagona kukanganisa show pane pakatogadzirirwa nezvapo. Saka hapazoshayikwo hapo vanodai nekudai, asi kazhinji pane pakatogadzirwa kunzi zvisadaro. Ndizvozvo, mashoko akanaka echenjedzo. Muri kuona kuti kuZimbabwe vanhu vakachengetedzeka ka, kana vasingawanzoenda kumaclub, vasingaendi kumashows, kana kuine muimbi wako, kana kuine zvaunoda, kunyange wenyambo kana chii, manzwa kuti mapurisa edu ari kuita basa rakanaka. Pamukana uno regai tivakorokodze kuti aiwa, tanzwa muchikorokodzwa naMark Ngwazi kuti munochengetedza runyararo munenge muine ndima dzakasiyana-siyana dziri kuitika. Ndakatarisa zvakare kamwe kavhidhiyo kako kekuti taurai madzoka. Tinoona kuti paongororo netsvakiridzo vanhu vakaenda kumamisha, Munhu akada kungotaurira raini rese kana shamwari kuti atiri kuenda mangwana, atinozoenda kuswera mangwana, vakuru vanobva vamuti aa aa aa. Chokwadi. Ndopawakazvitora here? Kana wakazvitora, zvairevei kuti sei uri kupa chenjedzo yekuti taurai madzoka? Zvinoita sei ukataura musati maenda? Ya, zvinoitika ndezvekuti hapana chinhu chinorwadza sekuti pane idea yaunogona kupedza kana gore rese uchifunga kuti ndikapinda upenyu hwangu ndakadaiwo, ndikaita chakati nechakati, ndikapinda ndakadai, zvozvogona kundifambira zvakanaka. Saka unogona kuudza mumwe munhu, then wotozoona kuti munhu iyende akazoita dhiri. Saka pauri kusvika kukoperwa. Unototaurira munhu kuti a, ndoda kutoenda kwamai Chisamba, ndoda kutodai nekudai nekudai. Zvino ndotozoona munhu uya ndiye Atotanga iwe usati wasvika. Atokufona kuno, foni yachadairwa. Saka tingotaura muupenyu, hazvisi zvinhu zvese zvekutaura zvisati zvaita. Zvimwe zvinhu tichingoita, vanhu vozongoona zvaita. Ndizvozvo, mashoko akanaka echenjedzo, adiwa tariri, kuti aiwa, zvimwe ngatizotaurai zvabudirira. Kune zvikonzero zvakawanda wanda. Dzimwe nguva iwe unenge uchizvifunga nemwoyo chaiwo wekuti unoda kuti uzvisimudze, zvotadza kusimudzika, woita sewanyepera vanhu, woita zvakare semunhu asina kuvimbika. Asi dzimwe nguva kuzvitendero zvedu nemakudzirwo atakaitwa, kune zvikonzero zvekuti a, munozooneka maenda, kana kuti kana makoko masvika, mozongotumira tsamba yekuti tafamba zvakanaka, ndakakuonai muchitamba, muchiita sei. Maitamba zvakafanana. Ndinoziva kuti mazuva ano zvinoitwa chaizvo kuti vanhu vese vanenge vachitamba zvakafanana. Munozvidzidzira here? Zvinouya nani? Nekuti ndiri kuona zvistaira zvinenge zvakasiyana, kuti pane kamwe karwiyo, pamwe matanga makatarisa uko, mozoti chachacha matarisa uko, pamwe mazodai, makadini? Munozvifambisa sei katambiro kai? Ya, sekushanda kwatinoita, hakuna munhu anogona kuita chinhu ari ega. Kana takutaura basa rekuimba riya, mumwe nemumwe anenge aine zvaanogonawo. Saka tinobhopa mumwe neumwe mukana wokuti amboita, then toona zviri kunakidza kudarika zvimwe, toteera izvozvo. Aiwa, ndizvozvo chaizvo. Ndakaona kuti panziyo dzako pamwe dzimwe nguva panenge paine vechidzimai, dzimwe nguva vaine vechirume. Zvinotibatsirei kusanganisa kuti vanhukadzi varipo dzimwe nguva, vanhurume varipo dzimwe nguva? Zvinobatsirei? Ya, chinhu chekutanga ndechekuti vanhu vanofanira kuziva kuti takafanana. So ukaita side rechirume, hauchakwanisi kufadzawo madzimai. Ukashanda nemadzimai chete, hauchakwanisa kufadzawo vana baba. Saka vakasangana, ya, zvinobuda zvakanaka. Ndizvozvo chaizvo. Muri kubva maisa pachikero chakafanana kuti chisadhingukire divi rimwe chete. Tinofara kana tichiona vanhu vechidzimai vari mubasa irori rokuimba nevanhu vechirume vari mubasa irori rokuimba. Unorotswa here? Nekuti vamwe vandinombotaura navo unonzwa, a, ndinorotswa, ambuya vakataura neni kuhope. Vamwe vanoti ingano, vamwe chii. Ndiri kuona kuti mazwi ako akanyorwa achitsetsenyorwa anotaura tungano. Chokwadi. Inini handiroti music. Zvandinoita inini, ndinowana nguva yekumbogara pasi ndichiona kuti album rangu randoda kubuditsa, kana kuti this time song yandingabuditse, ndingataure nezvei. Ndonyora pasi kuti ndichataura nezvakati, then ndaakutsvagawo mashoko sekudzidzawo kwatakaitawo kuchikoro nevaitidzidzisa kuti tinobvisa vara iri tichiisa rimwe rinenge rakati koshe kudarika ipo, asi zvichingoreva zvimwe chete, kuitira kuti kana zvakuteerwa nemunhu zvinakidze. Inyaya yekuti nyaya dzatinoimba dzedze dzinotozivikanwa, asi dzinozoita itsva nenyaya yekuti tinenge tauya nadzo nomumwe mutoo. Ndizvozvo chaizvo. Zvinhu zvikaiswa nomumwe mutoo, nokuti kunyange kudya chaiko, kunyange kubika, rimwe zuva ukabika wakashandukira, rimwe zuva ukabika neimwe nzirawo, unotonzwa vanhu vajaira kudya izvozvo nguva dzese vachiti, ah, ko nhasi zvabikwa sei? Asi izvozvo ndo zvatinoda kuti vadiwa tariri munzwisise. Ah, tichienderera mberi, pane imwe yandakashama kuti maakutaura mutauro wamai wakadzama. And inini sebasa rangu rekukurudzira mutauro wamai, ndinodada nemi nokuti kana muchiimba muri mumutauro wamai. Sei zvakakosha kuimba mumutauro waunonzwisisa? Ya, vanhu havadi mutauro wedu, vanofarira imwe mitauro isiri yedu nenyaya yekuti yevatorwa. Ehe. So Zvakatinakira kuti munoziva mai Chisamba, zvakangooma kuti ndiri kuita bhizinesi nemunhu ka, zvototadza kutofamba nenyaya yekuti toda kumanikidza kutaura mutauro watisingagoni, mari yozvitoenda. Saka vanhu vanofungidzira pamwe kutaura nemutauro wedu kusara, andimaona. Saka vanhu vanoda kudzidzira chirungu vasati vatopedza Shona, nenyaya yekuti Shona, ndakazoiona kuti Shona inotoomera vanhu vakawanda, vachifungidzira pamwe ndo yakapusa. Vanhu ngavambotanga vadzidza Shona, Ndevere, yakawandisa mutauro yedu yatino. Tine 16, tine 16. So ini ndakazoseka, mai Chisamba. Unonzwa munhu achitanzi, "Buda panze titaure." Panze hapabudiwe, munhu anobuda mumba. Unonzi, "Buda mumba titaure." Saka vanhu vazhinji, hanzi, "Hembe dzangu dzarara panze." Aiwa, ndarara, hembe dzangu dziri panze. Saka vanhu vazhinji havasati vadzidza Shona. Ndizvozvo. Vanotomhanyira imwe mutauro, havasati vadzidza Chimanyika, havasati vadzidza zvakawanda. Mitauro yedu yakawandisa, vanhu havaide, asi vanongomhanyira kuda chirungu. Ndichakudaidza kunopota uchiuya uchitibatidza kutaura mutauro yedu. Vadikani, vadiwa tariri nevateereri, hanzi vamwe vanofunga kuti kutaura mutauro wavo vakasara. Aiwa, kana uchitofunga kukurudzira mutauro yevamwe, ndiwo wakatosara. Hatirevi kuti mitauro yevatorwa yakashata. Tiri kuti kunyange tichitaura mutauro yevatorwa, isu ngatizivei mitauro yedu, nekuti gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Kumasvuuriro kwedu kunotaurwa Chindevere, Chikalanga, Chivhenda, Chishona, Chizezuru nezvimwe zvese zvakadaro daro izvo. Ko chamugwegwedu changa chauya sei, chamugwegwedu? Sekutaura kwandamboita kuti kana uchinyora music, mashoko mazhinji anenge achizikamwa nevanhu. Saka iwe unogona kutsvaga rimwe rekutsiva ipapo, rekuti munhu akarinzwa zvinobva zvanakidza. Zvandaiti chamugwegwedu paya paya, chekutanga wanga uri munamato. So tikatora nzimbe, vamwe vanoti kudimbura, vamwe vanoti kugwedura. Saka tangoti munhu anogwedura, chamugwegwedu, handiri? Chamugwegwedu chamatindike, vamwe vanoti fare fare tindike. Kureva kuti kutindika kuisa muganhu. Saka munhu anenge aisa muganhu ndowataiti chamatindike. Saka zvingori zvimwe chete. Saka manje mataura ndakazvitaura zviva zvakura kudai, chingotaura chimwe chinhu chiri simple. Aiwa, ndiwo makorokoto chaiwo, nekuti mutauro wedu ka uri kuurunga. Kana wakarunga, ndosaka muchira kuna nanyaudzosingwi, kuna naniko, zvinovaka, zvinodini zvinodini. Mutauro wedu unotapira. Tine mitauro. Fungai kuti iropafadzo yakadii kuti nyika yakaita seZimbabwe kuti ine mitauro 16. Sezvanambotaura, tsvagawo wako pa16 waunobuda nawo uchiratidza kuti aiwa, ndinotaura zvangu chirungu, ndinotaura zvangu chiFrench, asi kana mandiisa paShona, kana mandiisa pachiNdevere, ndo kwandinodaidzwa ndichinzwa. Ndiri kuona kuti unoimba zvinhu zvakanaka, zvinhu zvinokurudzira. Wakanyora rumwe rwiyo rwako rwokuti "Tisazokanganwa." Chii chakaipa, chakaipira kukanganwa? Kana tichiti munhu akanganwa, tiri kuti? Ya, senge isusu rudzi rwedu, isusu vatema, vazhinji vacho tinokanganwa. Kukanganwa zvakwakaipira ndezvekuti kana kuri kuti pane munhu akakuitira chakanaka, anenge achiri kuzvirangarira. So iwewe kana uchinge wakanganwa, uchabva waratidza kuti hauna chawakamboitirwa nemunhu iyeye. Ndozvakafanana kana kuri kungave kuna Mwari. Vanhu vane matambudziko akasiyana siyana. Mukanzwa munhu achichemera dambudziko rake kuti dai rapera ka, hamufungi kuti anozombokanganwa futi. Ndozvataingoti pfungwa dzemunhu asati abata mari, ari kutambudzika, kana zvazokunakira, ngadzirege kuzo Kukanganwa nhamo yanezuro. Ndizvozvo chaizvo. Mashoko makukutu ari kutaurwa pano echenjedzo, kuti kana tambougwesha, tatambura, taita sei, pamwe tichidya zvekudamburirana, pamwe tichiita sei, hanzi kana tazowana zvakawanda, ngatiregei kukanganwa nhamo yatakambosangana nayo. Ngazvitidzidzise, nokuti pane bhuku rechitendero rinoti zvese zvinoitika mukati meupenyu hwedu idzidziso. Saka chese chaitika mukati meupenyu hwako. Tinoda kutarisa kuti takazodzidzei, saka rwiyo rwakanaka tisazokanganwa. Ndakaona paine musikana akanga achiimba kwazvo, ndiri kuona panamba yakanzi Chantel Sitole naMark Ngwazi. Musikana akanga ari kutaura kutambudzika kwaakaita achitambudzwa, achinogara pasi pemabhiriji achiita sei. Ko ukama hwedu hwakaenda kupi sevanhu vatema? Zviri kuitika, aimba zvechokwadi, asi chii chakaparadza ukama? Zvinoitika muupenyu, vanhu vanojaja nezvavari kuona panguva iyoyo. Zvakafanira ukakura uri nherera, vanhu vanogona kutarisa nemaziso enyama, hapana chinombokuratidza kuti munhu iye achazobudirira mangwana. Saka munhu iye haana zvaanogona kukubatsira panguva iyo, unotoona kuti zviri nani munhu usamubatsire kana kutobva paanenge achigara. Kuitira kuti iwe wozoshanda zvako mangwana. Asi vadiwa tariri, kurudziro iri pano ndeyekuti hanzi kwatinobva hakukoshe, asi kwatinoenda. Ndosaka muchizoona vamwe vakuita kuti mwana womukoma wangu, mwana wangu, asi makambomurega kamwana achitambudzika iyeyuyu. Ndine nziyo dzako dzakawanda chaizvo zvekuti tikada kuti tidzitaure nezvadzinoreva tingatopedza zuva rese, nokuti chiringazuva chedu chinenge chichifambidzana nesu zvakanyanya. Ndanga ndichida kumbokubvunza mibvunzo yandinogara ndichibvunza vanhu, tinzwe kuti iwewe unofungei. Kune nyaya yemadrugs, vamwe vanoti ha, vaimbi vazhinji ndo musambo wavo, vamwe havanwe doro asi kakahede vanotora, noti toziva kachinzi kahede futi ka. Kahede aka kanotorwa asi kanopa simba futi. Ukatanga na7 unosvika dzimwe 7 dzekuseni uri pastage. Iwe unotii semuimbi? Ya, madrugs ndakaona sekuti kutora madrugs kufa, kuzviuraya, nenyaya yekuti semaonero andakaita ini ndezvekuti kana uchinge watora madrugs aya anogona kutora nguva yekuti unenge wakadzima iwe pachako, kuda kuti zvese zvauchaita, kunyange zvinosungisa, kunyange zvinozoshoresa mangwana, hapana chaunenge uchiziva. Kunyange mhuri yako unenge waiisa pakaoma, nenyaya yekuti zvakangofanana, munoziva mudzimai, munonzwa sei kana mudzimai achigara nemunhu akafa? Saka zvakangofanana kuti haana kugara nemunhu Chituna. Ehe. Ndizvozvo vadiwa tariri, asi ungazvipe here nguva yekuita sewakafa? Ndozviri kutaurwa nemuimbi wedu Mark Ngwazi, ari kutaura kuti kana tapinda mumadrugs tazvipa rufu rweupenyu. Hakuna chaunodaidzirwawo kuti dai madaidza mukoma nhingi, kana kuti dai madaidza sisi nhingi, kana kuti dai, nokuti wakafa. Hero jira kufuka kana kuwarira, asi madrugs haavake nyika yedu. Madrugs tinoti pasi nawo, hapana kwaanotisvitsa. Kunyaya yesocial media, banga rinenge mudondo, rinenge sword, rekuti kune kumwe kwakanaka, kune kumwe kwakashata. Social media unoiona sei? Social media semaonero andakaita, munoziva social media iri kutobatsira vamwe vanhu kuti vagone kurarama zvakanaka. Asi kana usingazivewo unogona kutoishandisa kutoataka vanhu. Social media ndakaona kuti kunyange neanonyara anogona kukutuka achitemba kuti hausi kumuona. So kune munongoziva data, vazhinji vakuti vakaendo pamaisamba, ndikabuda panze apa ndikangoziva password ndikakonekta, unongoziva rinenge riri remahara kakwandiri, unenge wakungotaura chero. Asi chinhu chandinokurudzira kune vari kuafektika, kunyange dzimba dzavo, kunyange mabasa avo nenyaya yesocial media, munhu dzidza zvinokuitira. Then chimwe chinhu, ukatukwa pasocial media, zvakafanana ini ndinogona kutukwa pasocial media zvekuti kuona 1000 comments dzichikuataka unogona kufungidzira pamwe ndapera, handichisiri nyika yese. But uchienda kushow unosangana vanhu vakakumirira. Vanhu ivava vanokutuka vakawanda ndivanozokumbira mapictures futi. Saka social media haisi yekupinda nemwoyo, handiti maona? Because unotukwa nemumwe munhu wekuti haakwanisi kuzokutuka kana masangano. Mashoko akanaka, mashoko echenjedzo, wekuti social media inoita kunge nyoka yesuku kuviri, wekuti uku musoro waita zvimwe, uku uyu musoro waita zvimwe. Vadiwa tariri, nyaya yesocial media ngatiende manzwa, hanzi ngatipindei tichiziva zvatinoda kuita. Asi kana manzwa zvinokugumburai, kana manzwa zvinokutsondorai, zvanzi namukoma Mark, musazvitore kumwoyo. Nekuti haina udzami, haina midzi. Ivo vambokutukai vai, munosangana zvakare navo kubasa kwenyu vachikupururudzirai. Hero jira kufuka kana kuwaridza. Ndinoda kukukorokodza mwanangu nebasa rakanaka rauri kuita, kuimba kwauri kuita imharidzo. Uri kusanganisa mharidzo, uri kusanganisa kutandadza, uri kusanganisa kudzidzisa. Mwari ngavave newe mushuviro dzeupenyu hwako. Takudaidza pano senyanzvi nekuti basa rauri kuita rakanaka. Vadikani, munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiine mukoma Mark Ngwazi vanochena chena kana vachiimba ava. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigoni kupedza tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana. Tinovatenda nemwoyo wakaperera. Tinotenda zvakare vakativakira musha wedu veWamambo Space Creatives. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya, nekuti chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Ndinonyo Dr. Rebecca Chisa.